Ndiripi zviri sei? Ona muna January meme pandai muna January Samatha akandiramba. Andiramba bandazomudzokerera musi wa3 March ndoona kuti time yakureba chinetsana ndobva ndaenda kwanga ari pepe. Bedbridge mama wakabva wataura naye vakati aiwa no gadzirisa naye tatagadzirisana pepe. Tapedza kugadzirisana kwewe kwandakaita naSamatha takadzokerana apa tanga kuwirirana achita sei satienda kuVic Falls. Pane munhu akamufonera nevidhio call it was a Sunday. Abva adaira foni abva akati vanati kunhe shamwari uri kudaira foni uchikara ndianonga uchitaura naye tikanzi akata ega ndambokata foni ndikati aho iri bho kubva ndazotora foni iye achiramba kundipa password ndobva ndazoisa password yangu yandakaheka ubva ndavhura foni yake ubva ndaona kuti that guy wanga achitotaura naye is a guy wanga achitodanana naye tikatoti send me your pictures ndakuona the guy but unotumira mapicture ari pakawasha asindogeza mota uri kudzoka nhasi here kwezi papanga akangouya kunyaradza ubva ndanetsananetsana naye kuti zve 2 minutes ndobva ndazomuregerera ndamuregerera zvapera then ndapedza kumuregerera paipai tikaenda kuVic Falls tikagara tikaita sei tadzoka ubva kuVic Falls ndaingeja naye paipai ubva tatonzi tikunoona tete vake was supposed to see anti vake 4 weeks back. Abva handiti takatogara paimanheru kanzi ona iwo handichakuda handichadodana newe because of abcd ndizvo iri bhosha mwari yangu bandarara mukana makusiyena bva mukaineti hasha achita sei ndopaipa wakatanga kunifonera chitafadzwa roeri Samatha ndobva ndatomurapisa ndakatoenda naye kuBorodeo Medical Center kuda zvekuma 6 waya ndichimurapisa Monday ndobva ndatomupa mota yangu Tuesday Wednesday Thursday Friday abanisungisa bva kukoti Saturday makuseni padapuwa bail chipidza puwa bail ubva pandakapuwa bail ndanoita sei patatanga kutotaura tese bho ndakamutengera iwatch maperfume tumagudzigudzi tunongodhura totoito kuti munhu aite sei aone kuti amusori ndapedza kumupa tumagudzigudzi totoya akabva enda kuBedbridge ari kuBedbridge ikoko ndatoti no ukona iwewe ndakutokutengera mota iwo at this junction zvanotengera mota ndati abva atopuwa mota kuBedbridge ikoko yana ndatenga nemaagency abva atotanga kufamba nemota saka Wednesday last week manje asitanga kusabatika manje imwe kutanga kusabatika manheru imwe ndati kunhai wangu inda usiri kubatika kana kugara kuti pamwe mufeso waimbodana naye because mufeso wepadheni paanogara